Holy 10 known as Muku atenga benz itsva guys. Asi varipo vanhu vasina kufara nazvo. Vamwe vadezera kuti iwe mufana iwewe nebhifu rana pangana pamai muchitukana uye anoti surprised ndo mari yacho yavatoita iyoyo. Asi vamwe vachidedzera kuti congratulations. Asi vamwe vadedzera kuti aiwa ai pabenzi tobvuma watenga benzi rakanaka zvako. Asi panyaya 302 apa timiri newe toziva kuti wakaita se wakachitwa asi wakapusa chichi. Mamwe mascreenshots ndakukandira kuti muzvionere mega guys. Ndonyaya iripo. Asi ini ndongoti kuna Holy 10 congratulations. Munongoziva mega kuti life ya Holy 10 has been up and down panyaya yekunzanzi akaita se musikana wake akamuhurira chichiya as you all know. Asi iye the guy learned to mind his own business akangokontinua nezvake. Asi vamwe vadedzera kuti congratulations. Asi vamwe varatidza kuti havana kufara nazvo. Asi iye Holy 10 paaposta benzi rake atotendawo kuna Mwari nemafanzi ake kuti thank you for believing in me. Asi vamwe vadedzera kuti aiwa I were not surprised. Kutukana kwawaitana napanga naye ndokwakupa mari. So please don't forget to subscribe and comment to our channel.